Whereas STM, KP, Q-Sport, Fantan, Levels, Radix, Big Up Podbus. Kumba ndino uya ungwe musachema ndatoyaruka yasvika nguva yekuti mchigapfuma rudo rwanondipa ndiro rega rinondituma pasina mushonga kana ginya zvekuti ndega ndinoguma handiziva kandipei chinoita kuti ndikude pota usandisiye vasiye vataure izvozvo hazvitimise danana ngatitororane handiziva kandipei chinoita kuti ndikude pota usandisiye vasiye vataure izvozvo hazvitimise danana ngatitororane ramba ukandibata mapapiro ondihorodha wachisematsaga kumashure vari kuforonda rudo rwanondipa handigone kurikanda ukandiona ndada mumwe ziva kuti ndakusaiza nyangwa ukandifinhura ndimbofa ndakudhauta tuma chichati ngavasanzi vanolaudha saka uzandipape nekuti papo nondirwadzisa ndiwe watora mwoyo wangu saka ndakusarudza ndiziva ukandipei chinoita kuti ndikude pota usandisiye vasiye vataure izvozvo hazvitimise danana ngatitororane handiziva kandipei chinoita kuti ndikude pota usandisiye vasiye vataure izvozvo hazvitimise danana ngatitororane ropa kubikira wachirando chaira zvavarwadza mwoyo yavo mukati vakukwarira hanza una mari uri pamba ndizvitarire tokumbira bereki vedu chete kuti vazvitambire hazvina kwazvinoenda unonzwa chiti zvichapera mwari ari kudenga ndiye anogomborera isi mhosva cheresu pamberi pake takachena lavhu ndoyakosha ngatipinde mumachena saka defo kandipei zvinoita kuti ndikude pota usandisiye vasiye vataure izvozvo hazvitimise danana ngatitororane handiziva kandipei chinoita kuti ndikude pota usandisiye vasiye vataure izvozvo hazvitimise danana ngatitororane ramba ukandibata mapapiro ondihorodha wachisematsaga kumashure vari kuforonda rudo rwanondipa handigone kurikanda ukandiona ndada mumwe ziva kuti ndakusaiza nyangwa ukandifinhura ndimbofa ndakudhauta tuma chichati ngavasanzi vanolaudha saka uzandipape nekuti papo nondirwadzisa ndiwe watora mwoyo wangu saka ndakusarudza ndiziva ukandipei chinoita kuti ndikude pota usandisiye vasiye vataure izvozvo hazvitimise danana ngatitororane handiziva ukandipei chinoita kuti ndikude pota usandisiye vasiye vataure izvozvo hazvitimise danana ngatitororane